Guys, ndisi kugara nguva yakareba. Itai fast guys, itai fast kuuya mubva mashare life, itai fast mubva mashare life. Itai fast mubva mashare life guys. You see Fafina Kemi, how are you Fafina Kemi? Share life guys, share life. Hi Dre, how are you baby girl? How are you doing baby girl? Share life guys, share life. Share life, share life, share life. Share life, share life guys, share life. Yeah. I know kuti page wanana urijaira. I know kuti wanana kujaira page iri. Page redu ombe raenda ku upgrading. Mapage aya ndakakudza kuti akasiyana siyana zvandogara ndichikudza izvozvo mapage akasiyana. Kuita manamba akawanda zviri kuti kuita mari. Mazviona zvine ndichikudza. Pana anototorwa mapage anotoenda ku upgrading. Iyo aya izvo zvinodzoka nezvinhu zvinyuwa ndisati zvava mapage akawanda. Anditika because rinenge riri recognized nasuka. Saka riri ku upgrading. Tatorisiva email rekuti rinodzoswa nemusi Friday morning. So Friday morning our big page will be back. I was hoping tomorrow, but Friday morning I think when my page akati vari ku upgrade. Saka rinodzoka Monday morning. Right. But tofano shandisa yedu rinoiri. So guys, nyaya ndangoti ndikudzeka. And this, I don't know how to say this guys. I don't actually know how to say this guys. The posta mskana uyu anonzi Feli. Ndichiti wediwe anonzi hama dzemskana please guys. Ndibatsire kutsvaga hama dzemskana uyu. Circulate a picture here. Circulate that picture. Mskana uyu and I don't know how to say this guys. Whether to say it here. Dandiri kuopa kuti hama dzinotanga dzandibata. Kana dzandibata then ndotanga nekubreaka news kuhama. Andimaona ndotanga nekudza hama. Mwana uyu akashaya. Hama hadzisi kuzviziva. Anditika mwana uyu akashaya. Hama hadzisi kuzviziva. Mwana uyu akashayikira ku prison hospital. But there's a lot zvakaitika ipapo. It's a story, it's a big issue. Handisi kukwanisa kuti nditaureko zvinhu izvi panapa. Inotoda ndakanyatsa kugara pasi. Ndichinyatsa kusenongera because iri kutoda noise nyaya iyi. Inotoda ticheneni. Mwana uyu akaurayiwa mu prison kuJoburg ku Sansituko. Mwana uyu vana vatakambova interview padiaries guys. If you still remember last year, vana vakauya vachiti tiri mumacells tiri kuJoburg. Kana muchiri kurangarira takavatumira mari dzema-airtime vari 2 vasikana. Takavatumira mari dzema-airtime, takavatumira matoiletries. She's one of the girls. So now pavakasungwa, anomunozati zvinoita vasikana vanosungwa, kana vachisungwa vanopinda nemamwe mazita anenge asina mapepa. Saka vanoshandisa mamwe mazita avanoshandisa kupinda nawo macells. So zita rakapinda naro harisi riro zita rake. Animukona. So zita rake ndifeli but chairo but hapana nesurname. Animukona. Zita rake ndifeli but hapana nesurname. Murikona pane issue manje. So ndo parikunetsa ipapo. Saka takutongohopa. I was not supposed to bring here but atina choice because picture inogona kuti hama dzione dzimuzive because zvichabetsere but kufa kwacho guys akaita zvokuurayiwa nemaprison warders. And it's an issue inyaya yekuti we need justice for this girl. Anomaona vasikana ava vaita zveshop dump, vaita zvokufamba chiba mashops zveshop dump. Takutongotaura so that hama kana dzikanzwa dzinzwe but there's a lot pane zvakaitika. Anomaona. So I'm getting the information from mukati. Anditika kune umwe wacho mukati andichatauri mazita because she doesn't want to be noti vakutotyirawo upenyu hwavo. Remember pane issue yemwana uyu yakaitika ipapo. So naivo vakutotyirawo kuti vakabva vatorerwa any chinhu zvavaishandisa kuti foni vari kusichwa every day. Pakawanikwa foni chake choko anogona kutongokuvadzwawo because vari kuzama kutsikirira kuti nyaya isabuda kunze. Andimukona vari kuzama kutsikirira kuti nyaya isabuda kunze. Saka zvokutoti atomunza nyaya wachonaka atouya nemwe nzira kuti I didn't know kuti foni ine that option. Kuti vane mazuva anava vakangwarisa. I didn't know kuti foni ine option yekuti mamessage asvike like that. Yatouya yakatohida identity zvokuti dei asina kutozotanga kutsanangura kana ndichoshuwa kuti ndiyada kutsendera message. Saka option yashandisa izvongotanga kutsanangura and then I quickly remembered kuti no ndaitaura navo vana vari mujere and what and where she lived in Zim. No, that's the thing Ruth. Kana vana ava vave kuSA vanochinja havatauri. Remember kuti basa ravo iri
bekufamba vachiba mashops havatauri information yakazara vanenge vachingo havatrustani zvakare pachezvavo saka information haipo handiona kunze kungoti chete ipapa zita rake rakazongozikanwa kuti ainzi Feli first name raakatopinda naro harisiriro zvokuti hama dzakanomutsvaga nezita chaichero rake havamuwani handiona anzi ndoya sei makanda kwaMoboys I don't know kana yakanda kwaMoboys I don't know animaona so ndo nyaya yachona iripo so kana kuri kuti nyaya iyi yakareba yakakura ndine zvese zvandichazoita ndichaita page rinoira risiri kuitira malife man ndiri kuitira mapost chete ndiri mapost chete but I will be forced kuti nditire life yacho panapa then andimaona manheru anhasi toitira life yoyo panapa then ndoyantsokudza izvisere because iri kutoda attention yemazimbabweans kuti tikwanise kuwana pawanikwe just simwana otherwise anongotongofa zvikarova mwana uyu she was not sick she was never sick handika haanamborwara akangotochwa nemagetsi then atochwa nemagetsi kudaro over a cell phone efoni yakawanikwa inayo mumacells ndobva tanga kutorutsa ropa ndobva tanga kutodini pavakaona kuti atoescalata kwakuchimedza chipatara kwakuya ndobva zvikachishaika handi muri kuona ndobva asvika achishaika so this is the position iripo there's more to the story inotoda kuti tinyatsoita noise zvakare masocialize acho mazhinji tibatane so that tikwanise kuti tione kuti nyaya idzi todzifambira sei anoona because munhu angofi just like that and especially kana uri mujere prison warder unotora phone and you take waona munhu ane mafoni unotora phone wesa munhu unonzi mudetention ogara mudetention ari 1 haupise munhu nemagetsi kana kuti vakapisa munhu nemagetsi papi pazosvika kuti asvike pakuti afe hapana chaziva but anzi after that she started coughing blood apiswa nemagetsi akati akuchirutsa ropa mwana mudiki muri kusvona ndokutorutsa ropa ndokutoona kuti munhu atodai so atove serious ndokuchitomenza kuchipatara kwedobva zvikachifa handi muri kuona so justice for mwana uyu for wedu mwana uyu madhairis cheche munomuziva takatotenga toiletry tichitaura pakauya nyaya umwe wacho achitaura nyaya yekuti ndakaisigwa madrugs bag if you still remember achiti ndakatumwa neboyfriend yangu yakandisira madrugs bag then there were 2 naiye yuyu kana muchiri kurangarira nyaya madhairis cheche munoziva nyaya iyi itoriko kuyoutube mukaenda kuyoutube munoitsvaga mukaiwana achiti ndakapiwa bhegi ranga rine madrugs ndatumwa neboyfriend yangu kuti ndine bhegi kucape town kana tikupa chasi handika ndobva aseterwa umwe wacho ndiye asara uye achiti iyeyu ndiye aitaura kuti ndakaba taita zvekuba mashops kana muchiri kurangarira ndiye yushu auraiwayo ndo nyaya ndichitaure kuti I don't know kuti shuwa hama dzinganzwa here rufu dzehama yavo pafacebook ndosaka mambonza ndichiti vedu ndibatsirewo kana mukaona hama dzemwana uyu ndibateiwo ndasiri kuda kuti nditaure ndandoda kuti hama dzitange dzaziva because hama dzisi kuziva but I guess right now hatisisina choice animaona hatisisina choice takutongoti tichitongotaura pano ndokumbirawo muzume picture guys mutarisise picture kana mamufananidza kana madini please reach out muchiziva hama dzake to hama andika kana dzahama mubva mugona kudzipa namba yangu dzondibata then I will direct them to the kuti vanyatsoenda handitika nemazita acho anga achishandiswa emujere kuti vakwanise kunotsvaga chiyama yavo because vakaenda achitsvaga zita rake chairo havamuwani so ndo nyaya ndanangoti ndingoya ndikusise because it's like hama dzisi kubudikira hadzisi kutowanikwa hama dzemwana uyu kubva teme taposta yaya kana muchiti kwaiyeswa futi kwaMoboys anomaona kureva kuti mwana uyu aenda futi zvekwaMoboys aita richauti kuna Moboys ikoko hapana hama dzawanikwa because the idea right now is kutsvaga hama then the rest will fall ani muri kuona so ndo nyaya iripo guys ngatibatsiranei kutsvaga hama dzemwana uyu please endai munozuma picture munyatsotarisa munyatsoona picture iroriro ndoranga riri padhuze haana kutaura motres ndeyanga akatotaura tototaura kuti kuarea yakati ndokwaanoti anobva haana moziva kuti zvinhu zvekungoti masangana mujere remember vakasangana mujere and then mujere mukutaura havana kutaura zvakawanda ndifunga vangodzana zvongoti zita rangu chacharo ndinonzi Feli here amen hapana kutaurwa zvakawanda havana muziva kuti mujere inenge achingori mabhanditi hamuudzani zvinhu zvakawanda anomuona saka paritonetsa kuti ndewepi semunhu anga asingagwari handiwana akaita upfungwa dzekuti gatibvunzo tinobva kupi in case maybe semunhu ari kurwara pakazodai anga asingarwari anga achingori right saka hapana munhu akaita pfungwa dzekubvunza kuti naiwe unobva kupi zvikazodai vanhu vaingoti atitiseka up until azodi
azorohwa akapiswa nemagetsi nemaprison warders echikadzi mujere imomo. Saka itori mhosva da kuzama kuitwa cover up mujere imomo. Handi muri kunzwisisa? Ehe, ndo nyaya iripo. Saka hatina hama dzatizoda nobva kupi kana kuti chii, hapana. But I'm very sorry kuti hama the relatives will find kana uri mai vake, she's going to find it this way. It's so hard. It's so hard guys. But anyway, ndo panguva ino ndo storipo. Vachatongosiva nesocial media because hapana imwe way. Hapana ndambozama kumira pamwe kuda kuna chai akati ndini hama yake ndanichingovhura even message yangu WhatsApp ndichikotarisa. Hakuna hamu nari kuclaima kuti ndiani. Saka in case mazongono umwe anoti mungomuudza kuti enda kwaSIS MELLY uko, nyaya yacho ndokwari vabate, udzwe nyaya chese zvairi zvisere. Unaona? So guys, handisi kugarisa tososangana manheru andika kuma 8:30 dzekuno 8:30 dzekuZimbabwe tichitaura nyaya yacho zvisere, ndichikupai zvisere. Anditika muve nemasikati akanaka.